Zvafana neyo vana taitiwa vekuti ndiye munhu ane dambudziko atori pachena. Ini ndikutomuti taite ngauye kunoku ndimuuchike. Vanongogara panapa chete 1 week iye nemudzimai wake. Ndotovauchika within 2 weeks 3 weeks pamiri pane pavapo Vatobata. Kungomuuchika chete. Ndezvandomupa zvaanonwa nekugeza. Mudzimai wake ndomupawo zvaanonwa nekugeza. Nekuti mudzimai anogeza anoenda kumwaka yake nguva dzose zvakanaka pasina kujamba pasina kudini anozvara. Ndakafanira kuti ndikati nhasi ndoda kuitira mhiko. Ndikaenda kunokumbira kurudzi rwangu inini. Ndikati ndoda kuti zuva ranhasi chete afe. Ndizvo unopagowa. Musazodaro. Musazondisinasu mudadi. Namene zvatisiruwirana munongondibata. Pachena leo. Kana pane pasikunzwanana ngatingoonesa yani. Tiri kunzwanana. Saka chiminzi mune simba rekuti munogona kuita mhiko dzekuti munhu anotofa. Kana vanhu vakatouya chitotaura zveipapo totoendesa. Ndikakutadza kuseri uko kune makuva ariko. Nansi tiri mumusha wechitungwiza ndizvoka? Ndamboti naDJ Sparks rega timbosvika panzvimbo panapa paita Chiremerera. Hanzi Chiremerera. Simba reChiremerera ririchi panapa. Tinani? Tina Mutongi. Mutongi. Ende taona kuti panapa andingawe ndiri ndega. Kana kuti ungawe uri wega. Tatige tingobatane. Because uri wega unogona kuzoremerwa. Aiwa vagamuchire. Makadi. Munofara ere? Aiwa isusu tiri nani chose. Tiri kunzwa nezvenyu. Saka isusu zvatinoita mari takanzwa nezvenyu. Tinobva tasvika kuti muzvitaurire nezvenyu. Tisvika panapa taona kuti inzvimbo ikuratidza kuti yakagadzirwa zvakanaka ende pakuti pakurwa basa. Saka tisati tada kutenderera. Zvinhu zvamunokwanisa kurapa imimi zvinhu zvakaita sei? Rekezani taure ndichiti kune vanhu vese vana matambudziko zvakafanana nemafamily issues kuti vanhu vanenge vachinongedzana kuti heiwo ndiwo muroyi ndiwo akazouraya nhingi ndiwo akazodai so. Ini zvese zvitei nchivada vanhu vese vakaungana iri family yakakwana. Ini ndokunongedzerei pachangu ndobva ndazviprove zvinhu zvandei nichitaura ipapo. Saka vanhu vakadaro mumwe anosvika pakurayana mutora matemo votemana asi ini zvese zvinonha kuzvigadzirisa kuti mumwe nemumwe amire nechakabata. Sparks anenge arida kurapwa zvakasimba chaizvo bhozi atongosvika akananga munhanganyaya but hatisatangoziva kuti ndimutongi. Ini ndinonzi Baba Mutongi. Baba Mutongi. Ndiro zita rangu iroro. Zita remadunhurirwa kana kuti izita rebasa. Zita remweya. Maita sei mamuri mutongi gava pamweya here kana kuti umambo? Zvakafanana nemwana wachifi ndichifi futi. Wotsika mumweya umu mutori ruo nemarenge. Aiwa chigaro chikuru. Vese vaprofita vese kana n'anga dzese dzinotouya kutokotama kuvatongi. Zvisinei hazvo nekunamata muri musalad here. Aiwa kana mbichana tiri pakati pechisaladi nepasiripo. Inenge chata ndichake nekubvunza mubvunzo wekuti zvone munorapa chii? It's because ndine zvandiri kuziya zvida kutorapwa izvezvi. Sada kubva ndangobva panapa ndaereswa. Kana chibvunza kuti ndangoti zvangu inini zvinokwanisa kurapika ere? Mubvunzo mwandinawo apandise nyaya yekutinetsa izvezvi. Yanga chimbotana nemumwe mutauri nyaya dzengozi. Kana pachinge paine ngozi inofanira kuitwa sei ngozi? Uyezve ngozi munokwanisa kubatsira pane musha unenge nengozi kuti asi iri kutaura ipapo kuti zvinhu zvigadziswe zvipere. Zvakanakisa ndo basa redu sevatongi. Zvakafanana tine ngozi kune umwe musha wekuti ngozi yabudikira mumusha asi vanhu havana mari. Tinoona kutomboitora ngozi iyoyo tomboiturika. Kutomboivhara zvachose. Kutoenda kuti nyacha. Saka
kana mchiti maturika ngozi mune maita sei? Zvakafanana nekuti tinogona kubvisa ngozi iri kutaura pamunhu. Tine metsi dzedu dzatinoita ipapa yobva ndongoisunga kana pamucheka weblue panapa ndobva ndaisa kana pamhanda yemuti ndosiya zvakadaro. Chero mukafamba chero mukaenda kupi haife yakabuda. Chero kana una makandiwa haibuditse ngoziyo hazvite. Pamataraziva kuti makandiwa ka vanoita zvekubvisa ngozi. Kana magaya hani ndo vanenge vachinamata vachiti fire chakatibuda. Saka ndichiedza kuisa muenzaniso wekuti chatete tasunga isusu chero ukafamba kupi chero ukaenda kunani haife yakabuda. Ko pakata situation yekuti masungirira maisa pamhanda payandira kobva kwaitawo kati mhepo yauya zvobva zvadonha katabva nhongwa nemumwe munhu bva sezvinji zvofamba sei Batema huni batakura huni bva ayo hazviitike bosi. Zvakafanana nekuti iwewe wakumbirira kana hari yako yedoro rako wobva warisiya kunze wowana mhuka dzakanwa kana kuti wowana rakateurwa kana rakatsemuka zvoreva kuti wawakumbirira azviramba. Saka isu tikataura naye tikati yawo takumbokuturika apa kana kuti akumbokuvhara kumbokuzorodza tiri apa tichimirira kuti vanhu havagadzirire pavanenge vagadzira zvinhu zvavo zvaita tobva tachizokudzosa kana tobva taenda kunokuripa. Saka patei taiturika ipapa hapana anosvikapo. Saka pamoturika zvinhu izvi moturika munomu here malokesheni matetiri munomu kati munototravhela zvekuenda kana maybe kana kwaMutare motsvaka sango ramunoenda munoturika ipapo. But as long as maturika munomu ka zigo wapfana nongopfuura apa huni dzinongotemwa zvinongoita sei? Right, zvazvinoita manje kana tichiturika ngozi kana chingava chikwambo chacho chikanetsa kana tikange tichiturika isusu ndikaenda ipapa ndikareverera ipo kuti zvakati iye muti uyu munhu hautema unongosvika ipo botanga unoka usimbi. Zvakafanana nemunhu anenge achiturika mudzimu kuti mudzimu uone zviri kure kana kuti zviri kupi. Une gatera rinoiswa pakati pemhande yemuti kana muti wemuhacha wakakura kuenda mudenga roturikwa imomo zvoti munhu anenge akuona zvese zviri kuitika pasi pano. Zvakawanda zviri kuitika. Hanzi ndikasvika pamuti tikauita zvatenge tauita unonzwa kana nhungo dzekuita zvauda kuita ipapo totadza kuutema ko pamudzimai wangu hapakwanisi kuita zvinoturikwawo here kune ngozi ndati zvinoturikwa kuita kuti vakasvika vanonzwawo nhungo. Izvo tinozviita chaizvo isusu kana wakatoda kuti mudzimai wako timuloke tinomuloka ndotokudza kuti uya nependi remudzimai wako uya nependi remudzimai wako ndinoriita zvandoriita paunoenda naro uchifuma naro mangwana rinomuka rakaboka rega munhu akangodai so chete zvaendwa hapabvi. Ini ziko but I think panyaya dzecentral locking nechika ini handitombodi kuti atosvike pakutodaiwo ndoda kuti pasatomboitwe kuda kubata mbavha isati yaba right. Izvozvo zvinoitika futi zvakare zvingoti maybe zvavanongo asi ndinongozoti hapana kuzoitwa boni kana pazoitwa mudhara hauchatodi hapazoitwa mudhara patoitwa alright. Saka rinenge rilo aiwa tinotenda zvakafanana nekuti tinoona kugadzira munhu kuti munhu ave neruware kuti chero murume akada kuti anobata munhu atsvangadzira anopashaya kana kungoti tokupa zvatokupa ukangonisa pasi pepilo chete pemudzimai kungonorara chete hope anorotomoka zvese nemunhu wari kudanana naye kuti ndiri kudanana nhingi zvakati zviri kudai iwe chako chete semurume kungoteerera iye anangofa kurotomoka iwe uzongomutaura kuti ako munhu anonzi nhingi wauri kutaura naye ndiani. Zvese izvo zvinoitwa kuti zvibude pachena. Indoda yese 1 year ruware yekuti munhu akasvika anosvika shaya ndobva ndasvika ndoti muzivi wenzira yeparuware ndiyemwe mufambi wayo neyekurotomoka manje ikurotomoka manje kana kurotomoka atodyiwa saka ini handivirana napo aikwa ndotozodaiwo vanapinda tonazi vanokalojika kuisleep vanatosei aiwa apa manje ndopari kunzi sarura wako kadeyadeya nendoro chena iwe wakusarudza yawakuda sei yawakuda saka iwe tinokupa iruware. Panongo mubvunzo unooga uchibvunzwa nevanhu vomutongi yekuti tine vanhu vakaita semi vanobatsira matambudziko akasiyana-siyana vanhu vakaita semi vanoziva kuti zvinhu zvingaitwe sei but tisati tizongonzwa pasocial media paine zvinhu zvakawanda zvinochibuda
pachinzi kana pane mwana azode azvimbadumbu like last time pane mwana akanzi akazvimbadumbu but vanobatsira vakawanda but akuona kuti mwana iye akabatsirwa sei akasvika pakushaya. Pane zvotaura nevanhu zvokuti vakomana ava kana vachibatsira vadi vaendawo kupare mangosvika mangonobatsira vanhu kana kuti dai manobatsira nhingi hanzi dai manobatsira nhingi for example izvezvi titan ndi taiti mfana nembiri uyaya anenge vhidhiyo kari kuchema achiti nini ndatraya kuita mwana ndatraya munoona mfana aita mari uyaya and kana waitawo mari chinhu chaunenge wakudoka mwanawo kuti wakuziva kuti zvandava kushandira ana jinimba vakafa vasina vana izvezvi upfumi unodyiwa nevakwasha hatisi kuti zvakashata asi munhu unozongodochi mbeu yako saka zvafanana neyo vana taiti yavo vekuti ndiye munhu ane dambudziko hatori pachena. Inini ndikutomuti taite ngauye kunoku ndimuuchike vanongogara panapa chete 1 week iye nemudzimai wake ndotovauchika within 2 weeks 3 weeks pamiri pane pavapo vatobata kungomuuchika chete ndezvandomupa zvaanonwa nekugeza mudzimai wake ndomupawo zvaanonwa nekugeza nekuti mudzimai anogeza anoenda kumwaka yake nguva dzose zvakanaka pasina kujamba pasina kudini anozvara. Alright, saka apa murume ndiye unenge uchitonetsekana. Murume ndiye unochitonetsekana. Nobudza kuti murume tikambosangana navanhu vakawanda wanda. Unoziva mukusangana navanhu vakawanda wanda tine zvatinotora zvakaita sei zvakawanda kubva kune uyu mukadzi kubva kune uyu. Paunozosangana newe nemumwe futi mudzimai waunogona kuroora unogona kuita dambudziko. Kana ukasangana nemunhu pamwe anenge aine sari. Ubva wararana naye iwe murume unotsika maro anaro futi. Iro sari chinhu rinongonzwa chinonzi sari. Ndo wangodobvunzwa. Kuvarume kazhinji paZimbabwe peda rinonha kubuda futi rakaita kamutsetse kudai zvakafanana nesiki rimwe rinonha kubuda ndingati chii kwatinoti kana tauti tapureswa nemudumbu kuya tobva tanoita se tanorasa zvatinenge zvatipuresa mudumbu ikoko futi rinogona kubuda futi riri 2 rinenge richibuda iri isari chinhu chakaita kange kanyama soke white ausiwo unonzi musana iri. Aiwa kwete zvakasiyana nemusana. Saka sari inofamba sei sari kana chinge ndabuda ini zvinoti handizvare here hauzvare ipapo kana uri murume hazviiti kumukadzi rinenge rakaita sei kumukadzi futi rinobuda panhengo yemukadzi rinenge riri chena so rakatedzana nenzeve dzake. mukuinzwa sei nesari saka mukuti mimi ndarabozi zvirikuti panapa zvinhu zvichienda kuvanhu zvichienda patv mukuti mimi dambudziko rina taiti nevamwe varume andika kana vamwe vakadzi vakauya panapa vakagara wiki kana 2 weeks vanobva panapa vane mwana zvakanakisa ndotongopedza kuvaita zvandovaitira ndombokuvapa nguva yekuti endai munotsvaga imba yenyu muite zvamunoita ikoko mapedza kuita dzokai pano nichikupai muchini mwa muchienda unoita zvamunoita muchidzoka pano tione kuti panopera 2 weeks 3 weeks munhu anenge asingachasvipe saka chibva manguva pakanhamba taiti nevamwe varume neniwo namba 078 25 84 613 ndo namba dzababa mutongezi. Saka baba mutongi mune zvimwe zvamungade kuudza muri eZimbabwe zvamungafunga kuti vakomana avo pavabvunza zvanga vachibvunza pamashandiro amunoita tingaoitera sei tasirira right. Zvakafanira kuna mwana ane mudzimu unoziva kuti nyaya yakati kure zvishoma kuna mwana ane mudzimu vaivo kuti anogona kubika doro kana ka 25 but mudzimu usingabude mudzimu usingatauri. Unoziva chinhu chinoitika nechekuti kare madzisekuru edu kune vanhu vakapondwa kune vanhu vakauraya vamwe vangu vaine zvikwambo. Unoziva kuti pakuya kwemudzimu uchichuza kana munhu kuti ndoda kugara pane munhu unoona totungamidza kana kuti mwewe chikwambo chikaita chikatotaura pauri iwewe pachinoitika pachikwambo manje kana ukanga wabuda mukautambira mukauombera mukautengera machira mukauita sei mudzimu uwoyo hautaure nhoroondo yemumusha haukudzei kwamakabva haukudzei pamuri nhasi kana baba wako hauziye because chikwambo because ingozi nekuti sikireti iripo ndeyekuti kana tiine ngozi mumusha tikairipa ngozi yayo unoziva here kuti haiende kurudzi rwayo inogara mumusha menyu asahwirawo kune musha usina sahwira here
What? Hey. Asahwira kuti anenge unenge uchingoripo chingonzwawo zvinenge zvichiita tichironga zvinongoita senengochiita unotobuda wototaura machira akafanana neemidzimu yenyu yemumusha menyu. Asi nhau painozonosiyana mai ndepekuti paunonotaura paipai mukauti aiwa iwe watiri kutaura newe hausiwo watiri kuda tiri kuseri kwako ndo pamunozoona sekuru venyu vachibuda manje ndini ningi motovhunza kuti ko imimi ndimani ndini ningi ko kumberi kwenyu kunani kuna ningi naningi ko takabva kupe kuti takabva kuMalawi takafamba so kune vamwe vari pakati wakuti makutoziswa chirudzi but uyu mweyo chikwambo ine mweyo ngozi haukuudze nhoroondo ipi nhoroondo yese iyoyi. ndo only reason anokwanisa kuzvisiyanisa nayo kuti mweya mudzimu wemumusha uyu mweya wechikwambo hautaure nhoroondo auna chinhu chaunotaura. Saka ndinoona kuti kuna vanhu vazhinji vari kubika doro, vanhu vazhinji vari kutambudzika, vanhu nzvimbo dzakasiyana siyana, asi vanhu yavo ndoda kuti vauye pano nditsiure mhepo dzepavari tosiya mweya wakaita sei, mweya wakanaka. Nokuti wambona kuti ndine family yakambouya panapa yekuti vanga vaine mudzimu uyu vasingaunzwisise but mudzimu waiti ukakupikira iwe kuti mangwana unofuma uchifa unofa bhozi rinenge riri dzviti. Ndioyo mweya wongozi, ndio mweya wechikwambo. Zvakafanana kuti ndikati nhasi ndoda kuitira mhiko ndikaenda kunokumbira kurudzi rwangu inini ndikati ndoda kuti zuva ranhasi chete afe ndizvo unopa gowa. Musazodaro musazondisinasu mudadi namene zvatiriwirana munongondibada kana pane pasisi kunzwanana ngatingoonesanei tiri kunzwanana. Saka chiminzi mune simba rekuti munogona kuita mhiko dzekuti munhu anotofa kana vanhu vakatouya chitotaura zveipapo totoendesa ndikakutadza kuseriko kune makuva ariko ndongababa mutongi uyu DJ Sparks ningi haana kuisirwa here huku iri kuparapara bhozi dumbu rake rinenge rikusvimba iri. Aiwa hairi dumbu remari harisi dumbu rehuku. Aiwa harisi dumbu rehuku. Saka ini ndakatoya ndine mhana chikwedi changu chida kuti munhu iye atofa mugona kutoswera atosvimbirwa. Hazvitomiri tikawirirana zvandei nchida chete totoita kuti munhu arowe pasi. But kwakusisiri kwakushereketera uko isusu tagara toshereketa bhosi tiri vatongi, hakuna mutongi ane tsitsi. Right. Mune Zimbabwe ndokunzwe wosaka namna chinzi mutongi anotogona kutobva mutongi wese ane utsinyi. Asi pana vanhu here vakatombouya vachidaro vanhu vakatogowa vakawandisa tizosvika pakuzikanwa ndizvozvo. Daibambari pamachisamba shoda kuti mashoko makukutu ataurwa nababa mutongi. Namba yenyu tsvata naidedzere futi uye vanoda kuzoyawo physically vanoya kupi? Vanoya muno muchitungwiza kumanyame paki. Kufona chete panhamba 078 25 84 613 ndo pamunotibata ipapo. WhatsApp dziripo, chero kwauri, chero dambudziko rese rauinarewo tokubatsira online. Vanokwanisa kukwira mabhazi muchiuya, vanokwanisa kukwira ndege muchiuya, tobatsirana kuti zvinhu zviite zvifambe zvakanaka. Ndofunga mazvinzwa zvataurwa panapa munokwanisa kuuya chero kwamuri ikoko manhamba dzinori pascreen zvinokwanisa kurongwa. Tanga tinavo baba mutongi ende chandanyanyo bata ndechekuti vaye vasina mbereko. After taona video rataita achichema baba mutongi vari kuoffer kuti vanokwanisa kumbobatsira zvinhu zvakatiita sei zvikafamba. DJ Sparks, you can close the conversation. Right. Toda kutenda kuna muchingoona mavideos edu wanda kuzoona baba mutongi namba ndo dzansingobuda pa screen ini chanyanyo bata zigu ndechekuti unoya nehuku pana makuva ari pasera toona kai anzi ndinodyara nzondora dzedze hadziomi kusvika munhu wako afa yapa hadziore kusvika munhu wako aita se havatongi zvishuwa. Anyway, thanks for watching, thanks for supporting. Always remember, fear not, sin not.